Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Alhamdulillah, Kumarobe ndinosimba jaji. Bizarre matter. Matari yangu Kumarobe andinga ishore Allah subhanahu wa ta'ala. Anonzi mwari ni vanhu vese. Mwari vakangondichengeta. Ndiri kutotenda bosi musine nguva ndinenge ndichiti nhasi ndatendwa nemurume anonzi chitaundi iri pamberi kubva panapa kuenda kwaMutare Marondera achinditi sekuru ndinokukutendai mudzimai wangu uye watainetsana naye uye panyaya dzechipfambi akauya zvokumbira ruregero pamberi pehama dzese saka alhamdulillah bosi inini chandinoda nyangwe zvangu ndikapiwa pisi yechingwa kuda kuti pfuma ndinenge ndapiwa inondikwanira nekutendwa pakarepo zvandifadza saka kutaura kuno kwaiva ndiri kufara vazukuru vangu vari kupora ndinotenda kumarobati naizvozvo handiti ndinoziva kuti mazuva apfuura makanga muine musikana aidayira foni iye zvinezvi ndiri kuona zvakare muri kupinda mudare modayira foni mopindura mameseji zvokuti vazukuru venyu ava ndawamboti venyu havasi vangu vazukuru venyu ava vapedzera futi vangu yakwandiri vachiti mukoma Robert sekuru havasi kudayira foni saka vaudzei kuti pamusingadayire foni munenge muchitei ende muri kupi mukoma Robert ibaba ndinenge nditaura ndinofunga kuti izvo zvinhu zvane makore zvokuti ndakatoudza adzimai kupurazi kuti bozi adzimai angu anogara kufamba ndikataura ndikati ambuya nawe iri kunetsa kuno kundiye foni wende uno vazukuru vese vandiri kutora ndikatora vasikana mvana kana kuti munhu akamboroorwa kuti mbondidarira foni anochinja mashoko saka inini pari zvino so mbuya vakataura murume kuti sekuru dayirai foni mega ikatadza kudayirika vanhu venyu vanonanga state kuna mukoma Robert so mhinduro yenyu inoita shoma nhasi mune uyu mangwana mune uyu musikana uye takatomumisa macontacts foni yaigara pachiuno pake yakabayirira pawest inini sekuona kuti foni iyo ndo yangu inenge yakabayirira yakasunga nezambia reblue akusi kudayira foni so macontacts evazukuru inizvo zvino mukoma Robert ndiri kunyara kudayira foni iyi ndane 2 weeks lokuti mameseji yandiri kusangana nayo mamwe yacho yane 3 months to 4 months mukoma Robert ndiri kunyara asati zvaitika kana nene kandotonyarawoka ndopedza ndatozoti amone pangu pacho ndizombokufonerai muri mudare kuti sekuru dayira ifoni moraiti ndichadayira ende muzukuru anofona achibvunza kuti kosekuru ndakatadzei nekuti vanhu vacho ndinovati kana kuti akandi anogona kunge achimboita zvemachati zvizvi ndoti nditumidzire chati yawakapedzisira kuita pafoni pasekuru onditumidzira ndopatozofona kuti asekuru munhu ikazvichokwadi ari kuti asi ari kutumira asa asi ndiri kunyara ende vazukuru vangu ngaandiregere pakutaura kwandatoita nhasi ndaakutanga kupinda bozi mukatarisa machatsi angu inini kare mutemo wangu ndinoti ndikataura nazukuru ndinobva ndabvire pamuzukuru wekutanga ari mufoni umu ndotanga kudzoka ndichimukwazisa chiita sei apa kuti ndichikwazisa kove pakati avana ndambowakwazisa munhu watisina kupa madetails munhu mumwe akangouya pafoni apa kati sekuru ndikumbira madetails anditi munhu iye anakupa madetails foni yokuti munhu aigamuchira foni yokuti amupe madetails musikana iye munhu iye kana mukati iye haanope madetails unomutanga uchiti sorry ndakatadza pachii ndikushaya mukoma Robert wallahi ndikutoshaya kuti ndotaura chiti chii asi ndikuti nhasi pamhepo patv vazukuru vese kana mukaona ndakanonoka kupindura ndiregererei ndadzokera futi pafoni kutaura ndega ndinofunga foni iyi munhu akambodayira foni yemukoma zvandakanzwisisa first time nefirst time yekubata basa zvisinei hazvo kuti takatadzirana mukomana wandakatanga naye nze murefu mukoma Robert mukomana uyu murefu aidayira foni at the same time aikuudza sekuru ndikudawo sadza ndiri kuglinora womupa mari yesadza unotenga sadza rake wokuudza kuti sekuru nditengerewo supa aisvika na1 achidayira chii foni handisati ndaona munhu fanike iye handiti zvinondirwadza asi alhamdulillah ndinongoti iye akazopindwa nemwoyo wekuti ameno wakamupinda but ndinongomutenda because pakuparticipata vazukuru vangu alhamdulillah ngavamuregerere neni ndomuregerera but akaita basa rinokosha kuti pari zvino so ndiri kudzungaira kana kuti ndiri kunetseka but arege ndimbobata ndega foni yake imbobata aya arege ndibate
ndatenda Komarobe vazukuru vaudze sekuru avakava moswa ngazinditonge ndiri kutukawo nazukuru sekuru komuno vanozonyara kukutuka asi vanobvunza wavanobvunza kuti naye sekuru komukuita nezvei. Alhamdulillah. Aiwa tinotenda ndiri kuona sekuru dare remwanasikana radzoka zvakare mushure mekunge auya aine nyaya yakachichema kwamuri. Nhasi zvamira sei? Inini muKomarobe mwana ndakamutaurira handina chinonyadzisa, handina kwandiri kuenda kunomang'ara. Ndakambotaura mazuva apfuura kuti hurumende dai yatendera but vanhu vanenge vasangana feya vanhu chaivo. Inini chikumbiro changu chachiriko chokuti kune vanhu vari kurepwa in spiritually, vari kurepwa nezveusiku, vari kubatwa nezveusiku chibhalo. Ivo ndivo ndaikumbira kuti hurumende kana isusu n'anga tikabudisa izwi roriyeri hurumende ngaipindire pakati kuti aiwa iwe n'anga iwe wakatoona here kuti zvikuitika kuti munhu akurarwa zvekusasiwa. Asi chandinongotenda chokuti mwana akauya achichema achapolawo ndanzwa nembiri yenyu ndanzwa nezita renyu. Ndauyawo nechichemo changu chokuti inini pandiri mai vangu ndouya nazo kuti fe asi pane zwi 1 rinondibata nekundinetsa rekuti mai havagona kundipindura. Chiri kutaridza kuti mai andipindure indau yokuti inini ndiri kuda vabereki vangu baba nyakutumbura. Ndikanzwa tsitsi ndikamuti ndikati nai mwanangu unoti ndinovawana kupi baba vako ndio vanozivana nokuti munhu anonzi baba ndiye akapinda mubhedhuru naamai. Zvikanzi mai vangu vapenyu havana kufa asi vanoramba navo dzipi chavanorambira ine handichizivi. Asi ndinongotenda kuti Mwari ndofunga musi wacho ndakati Komarobe mwana uyu kana mai ake varipo ngavazivise kuti inini sekuru Chapola ndapinda mudare maChapola ko nhau iri kubuda mama inofambiswa sei. Mai vopindura asi mai vakatanga kuchema vakatanga kubvunzwa waenderei ikoko. Marudzi anosiyana. Kuchizezuru anonzi hadzi tinoita ucheka ukama ucheka ukama nebhudhu wawakarara naye. Alhamdulillah. Saka inini ndinongoti muKomarobe nhasi handina chekutaura chakawanda. Ndibvunze sika nokuti pamauya natete vake hatoziva baba vake here kana kuti ambuya vake here ini handizivewo nokuti imimi ndimatotangira kusvika ndabuda. Saka mwana uyu ndangomona apa napa asi shoko rokuti ndikuya namai ndakalizwa. Aiwa tinotenda. Zita ndiani zve musikana? Constance. Wakadi kwanto waswera sei Constance? Handitika sekutaura kwata sekuru wakati dare rako kuti ndiriendesere mberi ndinoda kuti amai vako vange varipo. Ukati ndichavafonera. Ndiwe here amai? Handitika amai vaConstance makati zvini? Aiwa tiripo tinotenda nekuuya kudare kwasekuru aChapola nekugamuchirawo meseji kubva kumwana kuti mupinde mudare pamwe chete nemwana. Une makore mangani zve Constance? 22. Vana vemazuva ano vangwarisa muri kuzvona 22 years anopinda mudare ega. Makatoshamisika nazvo ka? Asi chakuitika manje kuti mushamisika nazvo kuti ezvinezvi kune yatinoti exposure. Kureva kuti zvimwe zvinhu zvakaita sekubatsirwa kwevanhu zvaiwanzoitika zvakavanzika so asi mumafoni mavo mu zvakungopinda kuti kuna sekuru vanobatsira yavanoti kusocial media vobva vaona vobva vaita nematambudziko anenge achisangana nawo anobva ona mumwe munhu ane dambudziko rakada kufanana nerake richipinda mudare munhu achibatsirwa achikunda. Saka ndokungwarisa kwakuita kuti ana Constance muzoona vachipinda mudare vari vega vari kuma 22 years. Handitika sekutaura kwaita sekuru mwana wenyu akauya ane dambudziko rekuti sekuru ndoda kuziva dzinza rangu ndoda kuziva baba vangu. Sekuru sekutaura kwavaita vakati aiwa nyaya yako ikai nemunhu ane key nepassword ndiri kumuona ndiri kumuziva ndamai vako. Taura namai vako vauye mudare ndosaka mapinda mudare muno. Handitika amai aConstance sunungukai. Handitika kuti mubatsirwe. Nyaya yaConstance yakafamba sei?
sekuru zvavo vakaitaura musipo asi tanoda kuti muchingoitika mubatsirwe imimi amai nemwana. Zvakaitika apa ndezvokuti inini ndakakura, ndakaberekwa 1972. Hazvadzi yangu yakaberekwa 67. Saka ini ndakakura tichigara tese nehazvadzi yangu. Baba vangu vaiwanza kugara Bulawayo, ndokwavaishandira. Mai vakanga vashaika. Saka takasiwa tiripo vana 5, indiri nemusikana 1. Tasiri kwa tiri musikana 1. Hadhanzi yangu yaita kunge kundida zvakanyanyisa. Saka ndiye munhu wandainyokuwirirana naye pavana vese. Ina handina kuziva kuti kuwirirana kwandiri kuita nehazvanzi yangu iyi. Hazvanzi yangu yakanga yatoshereketa, yatobata huro, yatova nehunhu. Maigara kuba? Apa taigara kumusha kwedu kuBuruwe. Ndokwataigara. Saka zvadaro hazvanzi yaishanda kumabhazi. Achishanda kumabhazi. Ari driver wamabhazi. Achishanda kumabhazi kudaro aibuya kumba. It was in 2001 muna October. Ndopakauya ndobva nditi sisi uyai kunondofita takaenda kumastoro ndobva ndonotengera zvese ndobva tenga grosari rekumba ndobva tadzoka kumba. Saka kwakumanheru ina handina kuziva kuti maitiro ari kuita pane zvinhu zvaari kutoda panyama yangu. Saka ndakaita zvokundimbunyikidza ndobva ndaridza mhere ndobva atora chijira ndobva ndivhara muromo ndobva aita zvakaita ndobva ndatobata mimba. Ina ndauziva ndabata mimba ndobva ndakazoenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara ndobva ndanozvitaura kuna dhokta akati tionei, indaiitai weti apa. Ndobva ndaita weti ndobva vatora kamwe kasimbi vanoti ndike kutesta weti iya zvikanzi watova nenhumbu. Saka ini zvinhu zvakandinetsa ndobva ndambinda kumusha kwamai vangu ndichida kutaura nawo zvakangondibata ndobva ndazvisiya zvakadaro. Ndobva kuti vaya vadzoka vakati ukazvitaura ndokuuraya ende ndotokuuraya zveshuwa asi ndichakuchengeta pamwe chete nemwana wako. Aiwa ndobva ndazvonyararawo. Ndobva ndazvonyarara. Mwana ari kungokura ari kutonetsa kuti mama ndakuenda kumusha kwangu. Saka vaningina vangu vaitaura nerweseri kumwana kuti unoenda kumusha kwako kupiwa hono kadi wafanira vanhu panapa. Saka ini mwana wanga asinganditauriri aingonyarara. Ngoziva kuti ndanda kushanda kumayadhi. Aingonyarara kusvika zuva ranhasi azozvifambira ega. Mwana wandakambereka 2002 muna July. Musi wa30 July ndio mwana ndakazvara mwana wangu. Saka hama izvezvi zvakunetsa mumusha nekuti ukangodai upenyu hwangu ndakuchaiti zvakanaka. Pese pandafamba nongodzi kana musina kusunungurwa nabhudhi venyu pane zvavakaita panyama yenyu, ndaona upenyu hwenyu mai hakudzikunuka ende hakusi kutodzungunuka. Saka indototenda udare rasekuru rabudisa chinhu pabani kuti chabuda pachena kudai kuti vachizvigadzirisa kubva kunzinza redu, kubva kuhazvanzi dzangu, kubva zvakaiswa panyama yangu vachindigadzirisirawo sekuru. Ndinovatenda hangu nezvavakaita pamwana wangu. Hanzvadzi ichiriko? Iriko. Muri kuti maona kuti mabata pamuviri makanodza hama dzekwenyu? Numbira ndambetombozwa kuti kwataura unofa, saka zvakatozoonekwa ndakutozvara. Makutozvara? But hapana kumbobva pakataurika kuti numbi ndeyani. Handiti imi makaenda kuna bhudhi mukavaudza kuti ndane pamuviri? Ndakavaudza. Zvakanzi ukazvitaura ndinokuuraya? Ndikazvitaura ndokuuraya. Saka ndotokuchengeta iwe nemwana wako wakatongozvinyarara uri panapa. Handiti ko vanin'ina venyu vakazozviziva sei kuti mwana ndiwe munomu, sekutaura wamaita kuti ainziwe unogoda kutsvaga baba vavo sei wakafanana nemhuri yekunu? Vanhu vaingoita zvokufungidzira. Okay. Vanhu vaita zvokufungidzira because zvaitoitika ipapo vanhu vaitonyazotozviona kuti pane zviri kuitika apa. Zvizaitika zvamunoti kuti vangofanira zvakanyanyisa kudarika vanhu vese pamba. Pese pavaiuya ndindanga bhesi vandu vaindivigira hembe vaiita sei, but vamwe vananga vasingavatengeri. Rudo rwavo rwakanyanyisa kwandiri. Saka apa muri kutaura kuti mimi makangombunyikidzwa kamwe chete kako ndokubata pamuviri? Kana kuzomboitika kamwe chete zvazvakungoitika zvinezvi. Zvazvangoitika? Imi makutodauka?
asi kwataifamba kwandaitofamba indege vati vari kukushandisira mushonga vari kutokushandisira because vakatoromba nezita rako. Vakazoita chibhudha muupenyu besides kuti driva mabhazi chingaratidze kuti urombo hwavo une chawakaunza kwavari kana kumhuri yavo? Vane mombe, vane mapurazi, vane mashopu. Kuguruweko ako ndo vakazotama zvavo vakumutora shanga. Kumutora shanga. Handitika. Chii chiri kuitika muupenyu hwenyu chiri kunzi kwamuri kufamba kuti upenyu hwenyu hutambanuke munofanira kusunungurwa nehanzvadzi yenyu? Hanzvadzi yangu yakarumbira nezita rangu. Okay. Saka ini hapana chandobva ndakaita chero ndikatozama kushanda zvine rudzi kana kutengesa zvinoita vamwe kana kutombokirosa mabhodha zvangu hazviiti. Ndogona kubirwa, ndogona kutorasha mari yacho. Zvinhu zvacho zvakanyanyisa zvikuitika muupenyu hwangu. Ipapo kura kwanda ndakaitawo handina kana musha kana kuroorwa chaiko handina. Toda kutongozvara vana vasina kana kuti statement havana. Zvinhu zvokundinetsa zvokunditambudza. Ndaitokumbirawo sekuru kuti vachindisunungura havo zvagona kusunungura mwana wangu kudai nokumuzivisa nzidza rake. Saka nditotoshaya kuti mwana wacho ndoita sei naye kuti consistency iyo nyaya sekutaura kwakaita sekuru nezuro vachitaura kuti iwewe mudare mangu ndiri kuona kuti baba vako namai vako newe muri mbeva dziri kubva mumwe namumwe chete. Muri mbeva dzakatanga dziri imwe chete dzikaita 2 dzakaita 3 kureva kuti iwewe baba vako vaunoti sekuru ndizvo ndo baba vako ndozvikupupurwa namai vako wanza wachitaura. Ndazvinzwa vakatotobasana sekuru akatotobasa kuti ndinguva nokubatana namama nekuti inini kuti ndaiti kubva kumashure kuti ndichivaudzawo kuti mama ndiratidze kune dzinza rangu zvinhu zvaitondiremera semwana. Saka izvozvo ndinotenda kuti vauye vazvipupuro vegani sekuru varapa vachitiyananisa kuti zvinhu zvavachizvitaura vegani kuti zvinhu zvakaita sei zvakapotsekawo zvakazopindawo nepamwe. Izvo ndinozvitenda kuti vazvipupuro pamberi peduwo. Handitika. Sekuru achapona. Sekuru muzukuru wenyu apupura zvakabuda mudare kuti hongu inini hanzvadzi yangu pane kusangana pabonde kwakaitika, asi ndikubata pamuviri, asi ndichibvunza ati hatina kuzongosangana kamwe chete chete, zvakazongogara zvakuitika. Saka vari kutiyo ndinoona kana kuti vanonzwa kuti akanga andishandisira mushonga kuti kuti angoita wiki here kana kuti anzwe kudawo hameno kuti zvinenge zvichifamba sei. Uyu muzukuru wenyu ari muno ari kutotiwo ndinofara kuti zvichokwadi mwana wangu akazvifambirawo nekungwarisa kwakeko, asi nhasi tatongoti regai ndichibatana nemwana wangu, sekuru vandibatsirewo. Alhamdulillah, munhu akanaka. Ndinonzwa vazhinji vachipona nenyaya dzekuti vazhinji pano patoto nemunhu wekuti akapikisa akati sekuru inini hapana chinoitika pakati peupenyu hwangu. So mukuramba kupikise mumachiti hapana chandinoita pakati akadzamara wafa. So kukumbira kwako kuti sekuru ini handina chandoziva, mwana takazvara asi mwana akura. Zvino mwana adzoka kukuti amai ndini mwana wenyu, baba vake makamunongedzera. Unovaziva here sekuru wako uri kuti baba nasi? Sekuru wacho ndinovaziva. Kanja nokuwirirana. Vanenge vachitondifarira kuva nechiti ndikuleve. Vanenge vachitondifarira vachitombondindochimaswiti ndichingoti ndisekuru, ndisekuru. Asi kuti mai vazondiudza kuti ndo baba vako. Ipapo ndikuona kunge zvaita sei zvaitovaremera. Saka ndokandati inini hangu ndirikunzwa chii, ndirikunzwa mudumbu. Ndifambewo nenzira yangu ndinoona kuti ndibatsirwe kuti ndizwe kune dzinza rangu. Dzinza ramai vako ndo dzinza rako. Takuda kutaura pakaitwa cheka ukama. Amai vako ukavatarisa toti tietere kana kuti sisi. Nokoti ndaamai sezvo ndovakandiyamwisa. Ko baba vako? Tongoti amene unoenda kuti ndokafambiswa sei. Amai panoitwa sei? Because hanzvadzi yako ndio bhudhi wako, saka toti iwewe nemwana wako mabhudhi mamukoma nemunin'ina. Because hanzvadzi yenyu imwe chete. Ali ndiye akabereka futi mwana wake.
sekuru zvakutoda kuti mimi mumudaidze wokuya. Aiwa ini ndokamudaidze ndomudaidze asi ndobvunza kuti cheka ukama yamairipa yaishandei. Bhozi chief anofunga inini mumatare mune nyaya dzakawanda ngomaropa. Famba inadzo sekuru. Nokuti nawo iyi chief kana achitonga vanenge vachiti iwe wachipa mwana wakazvara. Bhozi uyi hanzvadzi yako ropa rako bhuti nasisi ndiwe unodya pfuma ndiwe unodyirwa pfuma neiyeyo. Apa hazvina kuipa bhozi akuzodya futi mwana wake ndewake. Saka apa zvinozofamba sei? Nyaya haina kumboenda kwamambo here. Yakaenda. Saka andinori kuona kuti takupai mukana ndobva mati mimi vanhu avandingina vangu vaingofungidzira asi nyaya makatoenda nayo kudai saka chinenge chichifungidzirwa apa chinofungidzirwa chii? Alright, payakaenda kudare chii chakaitika? Payakaenda kudare yakaendeswa nani? Yakaendeswa nabamuni muningina wababa. Zvikanzi vakati maitiro avari kuita ina handisi kumanzwisisa. Pane zvane zviri kuitika pamukomana uyu nemusikanawo. Makuonekwa kuwirirana kwenyu kwapfuuridza. Respect. Yandi tuzvadaro ndovanzi mimba iyi ndiri kuiona mimba iyi mafambiro ayo nguyu anenge akapa uyu mimba. Bhudhi ipapo vakabva vatomboenda havana kudzoka ndobva bamuni vazotevera ndobva vanotaurirana ikoko ndobva vauya navo vakati sangoti ngatiendei kwamambo tongobvisa cheka ukama. Saka iko zvinhu zvimunotarisana sei mukutowirirana nabhuti? Aiwa hatisi. Komuroora? Hatisi zvachose. Muroora iwe ndio munhu asingazodiwe pamba nemuroora. Utori nemwana zvako murume iyeyo? Ichokwadi sekuru handisi kutongodwa kana mumusha chaimo handisi kutombosvika ndakatotsvagawo kumwe kweko kutongochengetawo. Saka iwe mimi havasi kukudai mumusha asi vachida hanzvadziri. Hamba iguru murume wavanomuda. Aya ko dzimwe hama veukama. Veukama vanotongomunyengererawo semunhu vanonge vachitohlawo kufa. Semunhu ane mari muchiti akaromba. Muchitika kufa. But ini handitodiwa hangu. Ndandikumbira sekuru vandibatsirewo ipapo. Ndoda kuvhunzisisa. Ngozvangu uri pabodzi naiwe musikana. Ndiwe amai vemwana uyu. Mwana uyu nenhau yake yandinakidza sei. Saka iwewe hanzvadzi yako chikuti bvisa. Waibvisa here kana kuti waitobvisiwa? Asi kuti ndachiri mudikiwo ipapo. Aiwa ndangoti wangoti uri mudiki. Waibvisiwa here chifeko kana kuti waibvisa wega? Ndaibvisa ndega. Ko mwana wako akazviitawo unonzwa sei? Zvinokutonaka sekuru hazvitorina. Manga muchiri mudiki? Pamakazvara mwana uyu? Ndasati ndatomboita izvozvo zvekupinda mumba nevarume ndasati ndatombozviita. Kupinda mumba. Takakura tichienda kuchechi. Kupinda mumba nekukura zvakasiyana. Kupinda mumba nekukura zvakasiyana. Asi hamungati mimi gore ramakaberekwa 1972 mukazoita mwana mukatanga kurara nehanzvadzi dzenyu 2001. Mama kuma 29 years now. 29 years. Saka mutaura kuti manga muri mwana mudiki. Kuroorwa kwacho kwaitonesa because ndo mhepo yainga iri pandika mimi. Kuroorwa hatisi kuti kuroorwa ndotoratidza kuti munhu akura. Hazvisirizvo. Tikuda kutaura kukura kwemakore. Makore ndandakura. Nekuti sekuru aribvunza kuti mabvunzo wanzi mimi zvamaiita izvi zvimaiti muri kuitei mukati ndanga ndichiri mwana mudiki. Ndopanati but makore enyu 28 29 hamungati muri manga muri mwana mudiki. Pamakore ndandakura. Asi fungwa. Matura mafemo. Zvakarema hanzvadzi. Zvakarema. Zvino nasi mwana uyu tinomutora semudzinza rekwake. Mutotibatsirawo sekuru ndosaka muripo. Muchiona aya matare aya bhosi mambo kana akatomapinda akaripisa mombe yechikaukama kure kuti yakapera yakatongwa nyaya yakanaka. Mwana ndiye ane madzudzu. Mubvunzo wemwana nekuti nyau iye yakatongwa kare mudzinza rekwako. Ikasvika mambo. Nhau iripo ndiye mwana arikudoswa dzinza rakwake. Senhasi nekumusuya wakati aiwa ini ndovaziva babake ndinavo ende ndiri kutaura navo. Saka tokupa mari paye wanga uri mudiki. Apo wakura ukutambira here mari yokuti ndakata nahanzvadzi yangu?
sekuru panorema. Saka eni zvatiri kuchengetera mwana wayo. Mwana anomuitira zvaanoda but mwana ndiye anenge asingazoita ndi baba wangu. Constance. Ndiye akatomudzidzisa. Uri kuitirwa na sekura? Sekuru kana hembe chedzo anotonditengera. Kana kuchikoro chechipo chepo Ndo aibhadhara. Vaitondibhadharira. Ini chingotova achi sekuru wangu kanondida. Ndobvairirawo kavamwe ndoti sekuru wangu apa nditengera bhasikoro. Sekuru wangu apa ndikuona nobhadharirwa mari yechikoro. Ndisingatodzingo sezvinoitovamo. Ndisingatoziva kuti ndokwazvo ndonako ndokwanoenda gomo racho. Saka naye sekuru. Constance akaenda kuna sekuru kuti sekuru ndauya. Ndimi baba wangu. Zvinobuda. Pari zvino so baba vake iye pachezvake mbuni. Ari kuzviziva kuti mwana wangu. Ndikuti mwana anozodziwa. Akatanga kuda amai vacho. Pakaita pamuviri akada nhumbu akaichengeta. Mwana akazvarwa akamuda akamudzidzisa akamuendesa kuchikoro. Nanhasi anomutengera zvaanoda. Mwana haasi kuzachita kuti ava ndi baba wangu. Mwana nhasi naamai vake vazonzwa amai vazotaurawo zvakabuda mudare kuti ava ndo baba vako. Saka chinotadza mwana wake kuenda kuna baba wake kuti baba ndauya ndazoziva kuti ndi baba wangu. Ndazwa amai acho achiti mwana ari kuenda nekuti kune vamwe vana vasingadi kunzwa izwi ripi. Asi chiri kuenda chinoita musikana anotaura kuti inini ndauya muri sekuru azvasi amai vangu muri baba vekundibereka. Baba vake uyu ndofunga kuti vachaita maminutes asina kutaura naye asina kumudarira. Asi chokuita hapana. Pane zvinosoti chibva pana Constance chibva pano. Nyaya dzese baba vake vari kunotambira sekuru vake akunotangira. Noti ndiwo baba vacharayira Constance nemurume wake. Ndiwo baba vachachaja pfuma yekuroorwa kwaConstance. munoti chiamai Constance. Izvi zvachitoda sekuru kuti ivo sekuru. Ivo bhudhi vouya pano sekuru votaura navo. Kwete kungoenda nje zvisina zvangu. Inini ndikuti Constance ndiye achaenda newe amai vacho munounza anzvazi yako. Wakunyara nasi asipo ku. Ende nyaya handisi sekuru yakatogamuchirwa mhuri yakabvisirwa chekaukama. Vakatopedza. Vakatopedza. Saka mwana akada kungoziva baba wake chitotoona. Torai munhu akatora mari yechekaukama. Ndiyo moisa potora chekaukama uye mwana wacho ndeuyu. Alright, mira timbonzwa sekuru. Imi amai Constance muda kuti ifambiswe sei? Nekuti chiripo mazara nhasi tichibuda mudare muno. Constance anofanira kunotaura nababa wake kuti baba ndamboziyai kuti ndimi nekuti ndaitsvaka dzidza rangu. Yes. Because haangafambe mwana wayo kuti asvike panapa yogumira panapa kuti ndangovaziva chete. Iye chinangwa chako handiti Constance uda kutaura nababa wako? Ndizvozvo. Pofambiswa sei amai Constance? Indotoisawo sekuru nyamwe yangu rumhepo kuti vaone kuti panoitwa sei. Ini ndiri munhu nyama handina maziso omweya. Vatondibatsirawo nokuti kungosvika nje. Amba Constance hapana maziso emweya. Apa nyaya iri kudiwa ndeyekuti Constance mupe nguva yekumutendera kuti aidze baba vake ataure akumbire baba vake vataure zvichemo zvake Constance. Ovaudza kuti baba asekuru ndimi naye maConstance makabatwa chibharo here? Akatondibata chibharo sekuru kona munhu achi. Aiwa chibharo kekutanga ndokamwe kuti chibharo kokamwe ako. Ko pamaizodzokorola changa chichibharo chete. Andiri wangu akunzwa kunakidza. Nanzira yacho yakarema sekuru. Alright, saka imana kuti mwana azoziya sei baba wake. Kwemi sekuru baba munini vachiri kwa vekutambira chekawo vekuenda kwamambo nenyaya. Akafa. Oh. Yeah. Akafa. Saka susaba Constance. Sekuru ngwangopedzisa dare rawo. Sei? Avogadzirisa toyanana. Nani? Kana kubva ikoko kune muroora wacho kusvika kune hazvanzi yacho. Asi munoyanana sei Constance asina kutaura nababa wake? Bosi kuyanana ndokunge mese magara dare rimwe chete mubvumirana kuti ndo zviripo takufamba tichienda kumberi. Ndosaka makaona imimi sekuru akati Constance kuti nyaya yako iendere mberi shedza amai vako ndigare nawo pasi munyaya yacho yotaura. Saka nezvapane dare rekuti koendwa sei kumberi. Ndo zvamungatondiudzawo sekuru ndofamba sei ndodii. Handitika. Sekuru
nyaya yerumaoko yenjiri apa izvi zvedu tingotenderera kuwanza nyaya chikumbiro chama for instance ndichekutya saka vari kuti ndosvika sei nenyaya iyi tichapa musondo wakavachasvika nemushonga ikoko kuutiza irovo osungura mwana for instance amai wako ndiwo amai wako pane mhosva yekufekerera pachizezvo anoti kufekerera zvipfeko kufekerera hama iyo ndio zvinonzi zvimina zvamambo kunobhadharwa mambo 2 mombe vachiri pamhosva vakatobhadhara saka mai yako wakatopedza kare iwewe pauri aitoda kutudzirwa nokuti iwe wakaripiwa kare chako hapa chisina for instance so zvaakuda kuti iwe ubatsirwe hama for instance inini mvunzo wangu ndekuti mwana muchamusvitsa here kana kuti hamugoni musvitsa mune ababa wake handoga ndigoni sekuru ndotodawo njere neruzivo kubva kwamuri hazvino zvamungandipawo kuti zvikwanise kuti kana ndasvika tikwanise kuyana tikwanise kutaura tese nokuti haya ndoga ndikwanise ipapo muri right ndiri kusaidi kwenyu vavo ndotoya kusaidi kwenyu sekuru zvakaoma munhu uyu akatyorwa kodzero dzake nehanzvadzi yake nokuti vamwe munosotichiviko Robert kadai vamwe vanobva social media kuti ngatisungise amai ava ataure kuna hanzvadzi yavo kuti ipinde mujeri bosi yakavarepa handiti nyange munoziva kare panguva yachifi the oldest chief anzani chief wokumazvingo panga pane mutemo kuti nyaya dzikayananiswa kwamambo hadziende kukoti nowadays mumwe munhu anouya kuti sekuru tikuda mai wako instance ida kuenda navo kujeri because vakarepwa toda kuti atiratidze munhu wacho sekuru nyaya yekurepwa iyi mudari munhu rechivanhu zvaro handiti hapana kurepana aiwa iye yaitoda handi mazvoona zvamatara zvese kuti anzi ndakabatwa ndikaitwa soakatita so kwakuchenjera manje so nokuti amboendaiye pachiye zvake kudzokorodzwa nekudzokorodzwa hakuna kurepiwa munhu anoreperwa adzokorodzwe anomuti akaitwa ka1 obata mimba yake zvatopera anobata kuti murume handitomuziva handimudi asi uyo akadzokorodza kaida uyewo zvakareka kudzokorodzwa kwachoka ndokwakadzira kuti baba munini vaone kufambidzana kwevana kuti apa kapa hakusi kubatana chibhara asi kuita sei kutodanana saka amai vako vakaita zvinhu vakafara pakutanga vakaita kakunyunyuta vasati vanzwa kunaka kwazvera akazonzwa kunaka kuti aiwa budi vari kuita zvakanaka apelazi budi vacho akaita musha akabereka bullet mwana akasunga fanikeso vakabereka budi vacho sekuru wako akabereka musikana mutsvuku akanaka babava amakunisese mukadzokorodza munobereka mukarati kana kuti musoka chenjerai bozi matsvukira akaita mwana nanzvadzi yenyu zvinonyadzisa izvo zvamakonsistensi mukagara pasi kana mukatengesa musika mune chitema pamberi pabereki wenyu naamai wenyu amai wenyu nababa wenyu mune chitema nawo chokuita chimina chakadai aiwa ini ndinongoda alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ngandinzwire tsitsi nenyasha ndobva ndaziva kuti mwari wangu we mwari munondida mwari munondichengeta vazukuru venyu tarisai matambudziko avo mwari vachakuchengeta consistency mwari vachakuvhumbamira amai motora mvura mopazazira kumwana wenyu ine hupfu muchena mumumbumurira kuita kuti motaura kuti aiwa uri weropa rangu asi ndiri kuti chienda mukati menyika undowana zvinowana udzweko negomba rume rako ndinotenda kuroorwa apa wagara pawagara imimi ndimunotora zamu repamwachari azvina kuti imimi ukangotsamwa zamu ndiro rakafanira kuti maenda pamwacha saka mwana mukumbire kuti asunungurwe alhamdulillah rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala vamupe nyasha kurarwa kufuta sei kupfindio chapesa chasara iri banga kuchekewa mwana ndatenda handiti ayo my constance sekutaura kuri kuita sekuru dzimwe nyaya dzanga dzakungotaurika kuti chive chidzidzo handiti kune vanhu vari kuona uye kwamuriwo musangofungidzira kuti kungopinda mudare nyaya haitauri kungoti kuda kubatsirwa zvova zvapera zvakadaro handitika kutaura kuti muone pamakatadzawo imimi saamai vemwana nehanzvadzi yenyu zvamakaita muchiziva kuti izvi hasa zvamboitika kuno muchiziva mafambiro akaita nyaya yacho saka nekudaro dare rasekuru harisi dare ramunouya kuti muzobva muchinyunyuta
Yeah. Handi muri kuzvinzwa. Mauya kuno kutanga na consistency nekuuya kwenyu kuuya nenyaya dzematambudziko. Rino harisi dare rinotongera vanhu mhosva unovharirwa. Idare rinotarisa chiri kutadzika mukati meupenyu hwemunhu chogadziriswa orapwa. Nekudaro sekuru vari kuti sezvo mauya mudare mavo nemwana wenyu vachakugadzirirai chivanhu chese chinodiwa kuti imi nemwana wenyu musunungurike kubva ipapapa. Muwanewo zvakare masvikiro amunoita kudzinza rekwenyu muchisikogamuchirwa. Nekuti vekudzinza rekwenyuka vakatomirira nyaya. Mumwe nemumwe ari kutongoti anotogara achitoziva kuti zvichaputika sei. Consistency achazviziva sei. Kunyange imi dai makafa, kunyange baba munini vakatambira mari yeucheka ukama vakafa, nyaya yaizongobuda chete. Asi tendai zvida Mwari kuti zvaitika muchiri vapenyu kuitira kuti imi nemwana wenyu musunungurwe kubva pachinhu ichi. Handitika? Saka zvese zvamunoda, zvese zviri kukunetsai, sekuru vanokugadzirisirani. Consistency, zvese zviri kukunetsa, zvese zvaunoshuvira mukati meupenyu hwako, sekuru vanokugadzirira. Kana vachinge vakugadzirirai pazuva ranhasi, kana maenda kudzinza rekwenyu, manosvitsa nyaya yenyu yatambirwa, haina kutambirwa, dzokai zvakare pano muchipa feedback kuna sekuru. Sekuru takafamba so zvakanodai so. Kana makanourayirwa mombe mukaita pati, kana makanodzingwa, dzokai pano sekuru vafambe nedare renyu. Kuti dare renyu ripere zvakanaka. Vavariro yenyu ndeyekuti imimi nemwana wenyu mai Consistency ndo hama yenyu ishi upenyu hwenyu tamani. Handima manzwisisa. Yes. Saka muchine zvinhu zvamuda kutaura nasekuru. Handitika. Haya kubatsirwa ndokwamuni zvamainga panapa chete. Zvimwe kwese kwatatanga nyaya kwao. Taida kungonzwawo pfungwa dzenyu nasekuru kuti vanziwe kuti munhu yakamirawo pano. Asi chamawira muno mudare chikuru ndechekuti mubatsirwe. Hamuna kuya kuzotongwa mhosva semabvunzi ratanga tichiita. Aiwa, hazvisi zvekungobvunzwawo kuti sedare. Anoziva kuti dare kakutaura nekubvunzana mubvunzo nekuita sei. Ndipachibuda mhendura. Asi chikuru ndechekuti imimi mubatsirwe. Handitika. Nezuro takatonzwa muchitochima pafoni muchiti sekuru mandibvira nekupi. Saka shungu dzenyu dzese dzinoperera pano pasekuru achapona. Handitika. Consistency unichalataura nasekuru? Aiwa, sekuru ndoda kuvatenda kuti vandibatsira. Ndisina kutomboyo pana pachingotenda chingoti ndichavaziva kana nguva ichafamba ndichavaziva mberi koko. Dai nditaura kuti ndiri mudondo. Saka ndoda kuvatenda kuti vaitoti ndiona mai vangu vazvipupurirewo vegani sekuru varipo ini chinzwa vachinzwa handidi kuti ashande kuti ndo vakaita sei vandiberekawo. Handitika. Bhozi unozodzoka futi panapa taakutoya yaimwe nyaya yekuti unofanira kunge uchiripa amai unoziva kuti ingozi idzi. Ingozi zveshuwa. Handinozviona. Saka ngoti kuti ndikakavadza ndatovakudza basi ndakati uyai kune nyaya yakadai so. Vanonditi henye wazvendochiko kuti ndikati But ngozi inoita here kuna sisi wako. Ngozi kama yako akakufana sisi wako. Damai. ngoti ndamai. Damai. Dama Consistency. Mwana pakati ngozi iri ari muningina wako ngozi iro pari ngozi. Ndingamubvunza ipinduri ngesekuru. Inonetsa. Inonetsa. Aya, tinotenda. Ndezanzvo. Tiripo wakati zvako. Handitika. Ndoziva kuti kana munhu atitsvaga soka upenyu hunenge husina kunyatsomira zvakanaka. Handitika. Zita ndiani? Ndinonzi Consistency. Consistency ani? Consistency Nyamapfeka. Kumushando upi? Kugurowe. Handiti. Alright, Consistency. Matambudziko api aita kuti mwanasikana afambe ega achitsvaga rubatsiro? Dambudziko rangu inini handinaro ndirikutsvagawo kune dzinza rangu. Handisi kuziva mama wacho unoti wakavabvunza kuti naimi mama ndiratidzewo kune dzinza rangu ndikwanisa kuenda nozvo musha uchinoti ukapinda
wabuda varume ndotochinjanisa ukapinda wabuda zvirwere izvezvi ndine chinhu chekutamba ipapa ndikutonge ndine chinhu tonge mwanera but mimba handina tonge mwanera kutamba mumasedhi mangu ndinoti kana ndichifamba so ndinenge chiwa nebayo saka zvandiremerawo ndisandatirege ndiwe kuna sekuru kuti vandibatsire kuti vandiudzewo kune dzinza rangu ndikwanise kufambawo ndichienda ndikozi kuramba uchikakavadzana nevabereki uchina mama ndiudze vanopedzisira kuudza chisirizvo kuti ndizoramba nchivati mama ndiudze kune dzinza rangu mama ndiudze kune dzinza rangu ndononge vanozondiudza zvisizvo manje ndozogona torangana ngozi ndini saka ndisandatirege ndiwe kuna sekuru vanokwanisa kundibatsirawo inini anditi kuguru ndo kuna amai ndo wakakura nawo ndokwandikakurawo nawo mumba manyu uri mumwe chete mumba medu vakazoita imwe muri amai amai akaita imwe muri saka izvozvo manje vamwe vanenge vachiziva vakune madzinza yavo inini zvandiremera vakuru vakati anonzwa mudungwira anovhura doko saka inini zvandiremerawo ndakati genda nomasekuru anokwanisa kungudzawo kuti famba negwara rakadai so iweyo ukaona zvadai famba nokuti ini handidi kuti ndikunyepereki ukaramba uchikakavadzana so namwe uchiti mama ndada dzinza rangu ndakura ndadaenda kwangu vachapedzera kuzoti saka kuti ndakaita zvokukuura saka chitsvaga kune dzinza rako chitsvaga kuna baba wako inini manje zvimwe zvakundiremerawo pandiri panapa nokuti ndaitawo mwana mudiki ndikatorerwawo naiwo saka kuti rape kuti ndichinguva kakavadza ndati gende ndo kuna sekuru ndiri mwanawo zvangu but gende ndechi kuna sekuru andibatsiri nokuti ndatambura kuziva dzinza rako chinhu chakanaka kugara uchiziva kuti baba wangu ari apa hama dzangu kana ndakapindwa nedambudziko hama dzangu kudzona papi kudzona apa saka ndozvandavingawo izvozvo uchitaura naamai mune zvakanaka pasiri kukakavadzana uchipinza nyaya yako mudariro kuti amai ndoda kuziva kune dzinza rangu kana kuti ndoda kuziva baba rangu zvakafamba sei musiwo ini kuti ndizovaudza kuti ndoda dzinza rangu handiri zvapanoti musikana kana uchangorohwa paipai mukomana anenge achida kukubvisira mari anokudza kuti handikwanise kukubvisira kana vekwako pasina plus futi mari haifaniri kudyiwa nehama dzekwanama amai anenge varipo zvavo but panoda wedzinza rako hwana anenge aripo saka ndo pandikazovaudza inini ndikatombwatengero gumbezi matenesi ndichitoedza kuti vanyengetedzewo ndopa ndanyatsa kutogara navo padhuze dhuze muchemusha mama ndikuona chii kwenini nda kuti kuti ndakuda kuroro mundudzo kune dzinza rangu tarisai mukwasha tarisai kuda kubvisawo saka ndodii mukwasha uita kuti inini kana pasina vekwako zvinanhedu kana kusiyana kukwanisa kusiyana because mangwana imhosva kwandiri ndinokwanisa kuzoripa futi kamwe ka2 unanatezvana ndikati patatonyesa kwasofta mushemushe ndikati aiwa saamai vangu mwaswetera padhuze ndamai akandiyamwisaka ndoswetera padhuze mama zvakamira so zvanzaiwo nyaya dzako chitombupa nepadhuze nemidzodzo nai mwari saka ndikatomboedza kutorove pasaidi ndopa ndati mimi ndikukumbira utarise ndine problemu yakamira so yamira so imi mandasawira venyu anoita nawo shamwani nasawira chichi chiendewo pavari inini ndombobuda ndomboitochi pasaidi foni yakudonha vanhu vanozoti hamheno chaibuda because ndozoita kunge hamhenoti zvichi zvandakurongawo chi imimi ndemunasofta ngozoti imimi mwana chichione zvinhu zvamira so saka chikwanise kumudzawo mwana awane rugwaro kuti apinde nepo mukomana wake handiti muda kudya ndiri kuda saka chiite kuti zvinhu zviite vakaramba vanzaiwa ini kana pamwe wanengachiti kana nchiita kuti ndakamuita zvokumuhura mheno ngaatsvake nedzinza rake ega ndakati seni nazvo ini ndini mangwana chapita dambudziko saka zvinani iwo kana varamba kukuudzai siyani nazvo ini ndichatsvago zvandokwanisawo kuitawo ndopa ndikatonzwa kuti vamwe vachikuudza kuti kuna sekuru kuenda unowana kubatsirwa ndopa ndati ndinenge yangu ge ndingotsvago kamari ndoita sei ndoenda kuna sekuru andibatsiriwa ndiudzewo kuti ndofamba negwara ripi kuti sarambe chikakavadzana nawo handiti saka mukomana wakabvadzokera une mukomana wakana kuti chamwari zvaramba panapa baba handizive kuti ndiani mukomana ndakatoenda ndakatotaura naye ndobva ndatoti shamwari izvi chionaka mamiro azvaita amai vangu kurandambaundudza kune rudzi rwangu amheno zvakwauri kuti todii mukomana akabva zvinzwisisa kuti manje inini musikana wangu kuita sei ndiri kukuda but kana zvasvika apa tozongotangiro ipapo ndobva tatoendesana nemukomana tikati atozoonawo pazvinenge zvatsviridza ipapo ndopa uchazotsvaga mari uita sei kuendesawo kuna ikoko saka murumezi
apa ndokutanga ndakabva ndatozoenda futi muimba nokuti zviri kundinetsa kuti ndodii. Saka sekuru ngandibatsiro zvakasimba ndikwanisa kugarawo musha 1 ndigaro ndito kuti apa yaimba yangu inoyi nokuti ukapinda chepamwe dzinza rako ndorokonzesa so kuti ndisada pano kuti ndingogara chikuti imba ino ndabuda ndaenda buda azvizonakidza. Amai vane hama Amai hama ana sekuru ana amai nini vanina vavo kana vakoma hama dzavanadzo. Wakamboenda kwavari? Hama dzavo inini ndozvandikutotaura kuti pamwe iwo ana mai nini vacho vavo wakaenda nana mai nini vanoti ndana sekuru vanokudza kuti enda kunani kuna amai vako ndovanokudza kuti dzinza rako iwo zvakafamba so ende riri kwakati ndo vachatora kuti mwana wangu chipfeka hembe dzako mari handi nokuratidza chi nedzinza rako uone dzinza rako kuti zveshuwa ndauya nemwana wenyu ushu ndo vachakwanisa kukudza. Isusu handizvipindira nokuti pakadana mabhibhasi nokuti vakadana vanga vati sei. Saka ipapo manje mwangu kurwadza. Wati wakabuda mimba dzimba 2 chichakatika pane kutanga? Yekutanga iyi ndekuti murume wangu ini aita zvemagirlfriend. Saka ndakatotori mwezi wase zviro zvemasowa ngati chomboenda kuchechi tichita sei zuva iroro takanorara uri musi wechina ndobva makuseni iye manje varume anojera kuti munhu wezvekuma33 ndopanopera chechi. Mwezi wandabva ndakasina murati inini asi ndikunzwa kuneta miri wangu wese unoita sekungoneta zvina nangu ndese ndimboenda kumba plus pamheno zvikungoitika ndochibacho chikuita chandiri kutaura kuti chinondirwadza asi zoti chii chakaitika. Ndobva ndasvika paipai mumba muya ndikuona aiwa baba boy ndikasvika zvekuma8 pasingafungira pese pese munofona yes baby uri papi yes sweetie uri papi ndichimunyepera ndichiti masowe. Ndobva ndasvika pamba pai ndikuona aiwa sisi doreva saka imba yedu ine chihuri mukati umu. Ndobva ndatonoka zvikanzi ndiani ndobva ndati ndimai 2 ndobva vavhura dhoo pai ndobva ndati ko ava vari kusaidhi uko vakarara uko ndivapa zvakanzi unovadii. Ndobva ndati naimi mumbori nevakadzi vangani chimbonyatsa kundudza kuti mune vakadzi vangani muzwa kuti mukadzi eshe akakwanisa ndechengoti nditorera banga akangozvomora noti kusaidhi muri imba yangu kusaidhi kune kitchen unit kariko ndobva ngotora banga zvanzi zvavakufunga kuita pandiri izvezvi titangidze mawani ndakapera strong ndikangokwanisa ndikangokwanisa kungorara pandandiri papo handina kuita hondo naye kana kuita sei. Ndobva ndangoti gendite sei gendisane nazvo upenyu hwangu ndowandinongwarire nei ndowandinochengetedza ini upenyu hwangu. Mukadzi uya ndakati baba boy chamakatenga nechiri mumba menyu muno hamuna imimi kana mafunga kuti amute dzimwe mhuri zviri nani bude muite sei muende nadzimai venyu muende kusaidhi inini mundisiyere pamba pangu panapa honini handisi kuda siyani neni kana zvichizonzi ndichawana mumwe murume futi wechi2 ndicharamba hangu dzimba ndichita sei ndichingoenda nadzo imimi bude zvenyu muite sei muende. Murume ndobva ramba akagara mukadzi ndobva abuda zvakanzi ini handitiwa izvozvo vakurume munofanira kuwachengeta murume ndiwako mumba tototi kana utori kunze kana ari kunze ndewedu tese. Ndikati alright chandokwanisa bhana ndobva ndatomboenda kupolisi pepai ndikati banga rakaipa munhu uyu anonozokudzokera ndinoita sei panapa. Ndobva ndatoripota futi kupolisi kwe nyaya ndobva itongonzi waka nyaya yapera. Ndati ndigandidzoke ndobva inini ndingatozobuda ndigani pamba pacho papo ndati inini upenyu hwangu ndinohuda stereki ndinouchengetedza nokuti kuzwa manheru andiziva girlfriend rinouya rakandiuraya inini ndobva ndafanwa chisara chifadaya ndigandibuda hangu nerhodhi ndakaenda ndokubuda kundoimba ndobva yatongoparara zvakadaro. Yechipiri ndoma muchiri yechipiri ka handiti regai tinzwe kuna sekuru. Sekuru muzukuru wenyu ati ndikutsvaga dzinza rekwangu hanzi amai vari kuramba kutaura kuti baba varipi saka kuti pamwe kupinda mumba ndichibuda pamwe ndozvikukonzerwa kana kuti wodzimwe nyayo zvadzo. Amen. Komarobe zvinonakidza vana ndofunga kuti uyu kana ndisingati mistake panapa ndatambura handizivi kuti munhu kana akata nhungo zvinogumbura here kana kuti zvinotsamwisa.
asi nisekuziva chokuti paunenge uri musikana tinenge chiti uchiri dofu. So kana usiri dofu wakuziva kuti wamachuwa wakuziva zvaurikuita uri munhu mukuru unobudira mwana pachena. Ndina mwana ndisati sekoma kubva zuva rekutanga achindikurukura kuti sekuru ndauyawo kuzotsvaga zinza. Ini ndinofarira Tinashe Mugabe kuti mukomana uyu akava nechirongwa chakanaka. Tinashe Mugabe ndinotenda futi nehurumende kuti inobvumira vanhu kuti kodzero dzevanhu dzifambe zvakanaka. Nokuti mukatarisa pana Tinashe Mugabe pai veukama vese vari kushaya pekunongedza nekunyara nekutya. Handiti? Inini chandinongokumbira kune musikana ndechekuti amai vachiri vapenyu. Vapenyu. Kwa sekuru. Wamunoti sekuru. Hanzvadzi yawo. Hanzvadzi yawo iri. Kwa amai nini? Variko. Mukoma Robert munzwisise ipapo. Ndo palitirikisi. Nokuti kanonzika mwana akanzika kachenama. Mukakaudza kanokonzeresa naye. Saka zvinani kukasiya kakadaro. Amai wemwana uyu kana takutora pachizezuru kana kuti mukugara kunoita vanhu achikura munomuziva munhu anenge achiita vange anonzi akanyarara ataure nevanhu akapusa. Handiti? Ya. Saka amai vake mwana uyu ndinoti nini mukoma Robe panorwadza. Ivo veukama vese pazvakaitika mai vake uyu aenda kwadhokota asekuru vachiri vapenyu nokuti dai sekuru vake varipo akabereka baba kana tambuya kana vachiriko ndiye munhu anopedza nyaya. Handiti? Nokuti ropa randiri kutarisa pane zvinhu pamusikana uyu anenge ati amai vakati handikwanisi kunongedza munhu wekunze pasina chakaitika. Nokuti idzi zvakafanira kuti mbeva kana dziri mudanga munozviziva mbeva? Munodziziva mbeva? Nyangwe musingajezve nyasi handiti munodziziva? Dzinogara mumwe namupi? Mumwe chete. Dzagara mumwe namumwe chete mumashe mumo dzokura futi mupi? Imo. Dzega dzega futi mumo dzobva dzabereka futi mupi? Imo. Ndo zvakaitika pamwana uyu. Amai vake uyu ndo vane history nahanzvadzi yawo. Saka kuti uyu mwana uyu agone kurarama zvakanaka apana hasi mwana wekunze kawo. Handiti? Ndofunga paakaberekwa vanhu vakatazvakanzi mwana uyu angofanana nemhuri yemuno. Iwe hauna kuzinzwa here shoko rokuti iwewe mainini wako akataura kuti zvanzi kuyo unofushira kubvunza kuti ndiri mwana wakupi iwe haunogona kuti wakangofanana nevanhu vapanapa unoda kuti ushungurudze sisi kuti vamwe mushonga nekuda kwei. Handiti mai munin'ina wamai wako akakuudzwa kuti iwe unoramba uchiti mama ndiudzei kuti ini ndakaberekwa kupi uda kuti sisi vamwe mushonga. Nekuti chiripo mudare remwana uyu mukoma Robe imbeva yakaberekerwa mumba, imbeva yemumba, ropa rake neramai vake rimwe chete. Kureva kuti ropa rake ramai vake rababa vake rimwe chete. Ropa rake ramai vake hanzvadzi yamai vake ione blood ropa ribodzi. Saka mwana uyu imbeva yemudanga. Handiti? Ndikupanza. Amai vake uyu kusataura akati iwe zvitsvage wega uchazvozvinzwa wega. Handiti? Nokuti chavanoziva chekuti vanhu vakafamba nzanzanza baba vako achauya. Avanda kwavanouya hanzvadzi yake amai vake hanzvadzi yake uyu pana hanzvadzi izvozvi kutaura kwatiita kuno ati muroora wa budu wamai vake uyu muroora wacho haadi kuvaona amai vake pamba pavo. Okay. Nenhau iyoyo. Saka uyu mwana uyu inini handina kwandinomuwanira baba vake ngaadzokere mumba muna bai vake unoti mama kosekuru ningi
sekuru ningi avo ambolichikwa ndiri ivavo ndo baba vake ana mainini vese kana mukatotora chinokwanisika chamunoda mukatora kana mukavabvunza amai vake kuti mama asekuru kwanoziyana anzadzi yamai vako anoziyana James ubvunza kuti nai mama sekuru James ambolichikwa ndiri ende vakakutuka kana vakakushora kana vakaramba asi amai vako pana James ndo pakabva ndo pavakabata mimba vaitora vachita zvinhu asi yakagarwa mukudzwa mukoma Robin yai mumuri ikatonzi cheka ukama ndizvo pakatorwa mombe pakarikwa mombe saka ivo mama vako vaifanira kudzoka kuti aiwa mwana kuno kuti akaita chimina pakaripiwa apa tikatoita zvakati ende vedzidza vesina kuti dare iri vanoriziva pakaripwa chimina apa nhasi unokutsvagewo kuti unouya kwatiri isusu ngangoti kutoti naisekuru baba vangu kuti ivo pavakagara vemhuri vachinoripa chimina alright imbovabvunza kuti mama chimina chamairipa pamusoro pekuti ini ndazvarwa ndechei ani munochisa chimina chinonzi chimina ndimi ngovarobi munoenda mumadzimambo makuna pamberi pako ivo pakaitwa makuna saka baba vako ari mudanga baba vako ari mumba imomo baba vako ndo sekuru wako ndo baba vako anzvazi yamai vako zvawativo variko kumba mama chivabvunza kuti nai mama ini ndiri kukumba kudare kwasekuru acho vanofunga vanodaira foni yavo saka baba wako ndo isaka sitovawana iwo mama wako ngakupeka baba wako bhozi baba wako ndo hanzvadzi yavo munotenderera nyaya dzenyu chinhu chamakaita muchichiziva chikapinda musha chikazikana munozochidzosera kun'anga moti n'anga ndiyo ngaitauri n'anga yakuchajaya mari moti hatina mari asi mimuchitoziva kuti ndimakanedenda nechinhu chiri pachena iuya hausi uroika nokuti mhuri yakaripa ikapfuma ende iye mhuri dzakata kuti takanana nanzvadzi yangu kumazuva akati imi makuti nhasi uno sekuru ndibatsi ini ndotoda mari yangu yakakwanaka because imimi kutoita chinhu chenyu muchichiziva mukatochiripa mukapesa isapalauti samatati chi ngavabvunze kuti dai mama pakaripwa mombe makuna payairipwa sekuru chakula kutoti makuna pamairipa chii because mwana ndiwe mushemo hanzvadzi yake anoziva right ndiri kunoku kwasekuru ndikutobatsirwawo kunoku zvamairipa imimi mairipa chii pani ndichiri mudiki nini muchiripa muchiti maimboti mukuripei makuna yawakaripiswa iwewe hanzvadzi yako chiripa iwe uchinzi pane nhau yenhumbu iri mumusha iwe waubatiwa nemimba wakanzi kuripa makuna yei aisiro iyi usatala kuti hanzi inguva irefu inyaya irefu yapadhuze iyi kunobvunza netamuti ibvunza mwana wako kuti wauyo waenderei ndauya ndeganini ndo zvandatovinga kuti ndikwanise kubatsirwa ndizive kune dzinzi rangu handiti mukuramba undiudzera aiwa kusi kukura kamusoro mama muzoti kugara munhu uchiziva dzinzi rako zvinhu zvakanaka pese apo mairamba ndichikundudza ndichikuudzai mama ndiratidzei kune dzinzi rangu mama ndiratidzei kune dzinzi rangu kuenda kune hama dzenyu muchiramba pamwe enovatsipikira muchiti musamudze kunanasahwira imuchoenda muchoti muchivatsipika muchiti musamudze saka munondiita sai saka nindauyoka kunobatsirwa kuna sekuru ndatoudzwa zvese ndatozviudziwa nekuti inini ndo zvandaitotsvagawo ndatozviudzwa zvese zvamakaita imi imi manditi baba wangu ndisekuru ihanzvadzi yenyu here maakuti heye mushanisika handiti baba wangu ihanzvadzi yenyu here saka pachinochevedza chii makatomboiripa nyaya iyo saka mainobvisa mombe yecheka ukama ndeyei
kunzwa ndikoza nokungochema zina nebasa lesi. Makamchicha kumudza. Saka akapo. Taurai. Anditi. Aiwa, hapana chakaipa. Munotaura nemwana wenyu momuudza kuti zuva riri nderipi ramakasununguka moya mobatsirwa. Hapana chakaipa apa. Kubatsirwa zvakaitika. Kana imi nemwana wenyu muchida kuti upenyu hwenyu hukusunungukirewo, uyai mupinde mudare. Zvese zvamuri kutaura zviri pamwoyo penyu kuti zvakawanda zvakaitika, mubatsirwe musununguke. Saka iwe ndati asvike rini asina baba. Saka munokwanisa kuya rini kwasekuru kwacho? Kana mangwana handiti. Saka mirai akufonerei akuudze kuti munofamba sei okugamuchirai moya mopinda dare mobatsirwa sekubvunza kwamaita kuti sekuru mabva nekupi, sekuru varipo kuti vakubatsirei. Handitika. Hakunawo chinofamba kana dzisina kugadziswa, asi sekuzvigamuchira kwamaita sekuya kwaitawo mwana hapana chakaipa, kwese kutsvaka kurarama. Saka mangwana regai tivhare dare irori. Mangwana mwana wokudzai kuti munofamba sei mouya mobatsirwa pasina kupopotedzana. Handitika. Saka muchamugamuchira nehama dzako kozoionga kuti nehama dzako musamudzi. Handitika. Alright, pakanaka anokufonerai mai manje achikudzai kuti munofamba sei. Sekundazo imi makamusanganyatsomuvanzwa ninyaya yekuti semunhu anga achichema achidai so. Vatotaurawo kuti sekuru mabva nekupi. Pane zvakawanda zviri kunetsa mukati meupenyu hwangu zvinoda kutogadziriswa nenhau iyoyo. Inini zvanga zvakandiomera kuti nditaure mwana nenyaya iyoyo. So vati vakasununguka kuuya vabva vati kana mangwana chaiye ndinouya. So ndo pandavati aiwa regai musikana akufonerei achivaudza kuti uyai fambai so vauyi. Mibvunza mamuda kuvabvunza yese pafoni apa muchipinda navo dare. Pani ndo pane nhau dzako musikana. Secret yako yanga yakakurira ipapo nokuti chinhu chiva semhuri ende futi waita laki bozi waigona kuti ufane nhau iyoyo nokuti kune vanhu sezvauri kunzwa vati vari kutaura kuti mune zvakawanda zviri kuitika mumhuri. Mai vako vakaitwa zvavasingatarisire, asi chinhu chinorwadza muno muZimbabwe kana nekurarama kwese kwatinoita, munhu anokwanisa kubvisa mwana wamai vake bhurugwa, iye mai vako kubvisa futi bhurugwa kurara nehanzvadzi yake, because handipe murume mhosva ndinopa vese, nokuti iye musikana vaibvisa uyu mukomana achibvisa hanzvadzi yake kosvika kuzvarwa mwana wosvika iwe wakutotsvaga kuti uri kutotsvaga kuti ndorwawo nani, asi mhepo iri kutendera ndo makuna ndo pakarasikira dzinza. Chinonzi makuna chifi nemadzimambo pavari kuripisa vanhu, vari kuripisa vanhu nekuda kwokugadzisa chivanhu ichochi. Handiri kunzwisisa. Saka ichi chivanhu chiri kuda kuti chigadziriswe mukati mekurarama kwako, then chikagadziswa chiraramo chako iwe muchovhurika woziva. Ende apa ini ndinongokuudza chokwadi chekuti mudzinza rako hakuna munhu asiri wako. Asiri wako ndo vanhu maybe vamwe vazororwa, asi vese kubvira baba mudiki, baba mukuru, sekuru, ambuya nevana vavo vese mungori ropa riwani. Hausi color blocking, utongori kana iri yero kana iri white iwe uri ropa ribodzi harina kutolewa kune imwe imba. Handiti asi pakaitiwa unonzi utsini, hauna kuitirwa iwe wakazongoberekewa uri mhosva, asi munhu akaitwa utsinye ndimai vako ndiye aimbunyikidzwa kusvika mukurarama kwake kwese. Saka alhamdulillah ndoti vanhu vanombunyikidzwa hama, nokuti kune hama dzisingatauri dzinoita vange dzinenge ubenzi obva nzi hai ichi chinoitika ndokurarwa, kana kuti munhu chirema obva ngobatwa obvararwa. Saka ndo zvakaitwa hamai vako. Saka nhau iyi usaitaure mune hama dzese,
dzichazonzwa nyaya yabuda kuti yaputika asi varidzi vanoti takaivhara ende iwe ukanzwika kuti ndozvawaita unogona kuti tahondo kana kuti panogona kuita dambudziko kuti asi wafunga kuti sungisa nokuti nhau iyi yakaperera mufemili yakaperera mumhuri ikaendeswa kwamambo ikangogadziriswa pamutemo hurumende munomaitira kuti nyaya dzakanga dzinofanira kumapurisa but yakatsindikwa ikaendeswa kwamambo ikaendeswa kwasambo kunyaya ikavhara so nhasi iwe wakuitumbura nana nyapola apinde zvako ayo chinzwa iwewe unonzani constance inomakore mangani 22 chinzwa constance mashoko ataura nasekuru uri mwana mudiki handiti asi sekuru vataura mashoko anofanira kubata sekuru vati makore 22 aka kumashuro kunova pakabatwa mimba yamai vako pawakazvara amai vako vakambunyikidzwa uzvinzwa vambunyikidzwa kudaro ndokuzoita pamuviri ndokubarwa iwewe nyaya iyi ndokutsikwa mumhuri imomo chaunofanira kutanga kuzvigamuchira kubva nhasi sekuru vabva vati amai vako vakazvitaura kana kuti iwe ukazvitaura inogona kumutsa zvakare hondo kumusha kwenyu nekuti inenge ichinzi maitanga sei kureva kuti uchibva pana mudare munomu uchitanga kufonera amai vako wakutanga kutaura nawo semwana ane tsika kwete anochenana amai pandakufonera paya ndiri mudare ndazofona ndabuda zvakaitika amai uyai kuno kwasekuru tibatsirwe nekuti sekuru vati vanotibatsira handiti wonzwa mhinduro dzavo dzavanokupa asi vataura padarapo kuti kana mangwa pafoni kuti kana mangwana chaiye ndinouya saka iwewe chirega kupopotera amai vako handiti ndiri kuti paunovafonera rega kuvachenamira kuti vasununguke kuya kuti imimi namai vako muri tu mubatsirwe saka iye zvinezvi ukachenama iwewe ndiwo wakubhloka nyaya amai vako vakasauya wavachenamira ndiwo nedambudziko ndioda kurapwa saka zvichida wakutovanyengerera zvakare kana vatoramba kuti uyaya amai tibatsirwe nyaya iyi ndeyedu tiri tu handiri kuzvinzwa parizvo amai uyai kunotibatsirwe nyaya iyi ndeyedu tiri tu ndo zvabuda mudare chiuyai imima amai vangu kaneni tiri vaviri tibatsirwe mumatambudziko atiri kusangana nawo tiri vaviri zvepamberapo kana kuti zvichabuda mudare vachazozvinzwa sekuru vanenge vakugadzirira kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka apa ndamai yakwera handisisi wako handiti pane zvambotaura nasekuru zvanzi wakamboenda kuna amai nini vakakupindura hanzi vakati iwe uda kutsvaga nyaya iyi hausi kuona kuti hauna kusiyana nevana chinokunetsa chii ingonyarara usazvinese saka nyaya yese panapa yamaoko ako kuendera mberi kwayo kana kugumira pano pazuva ranhasi ndiwe sekuru havangakurayire kuti amai nyaya yedu ndeyedu titi tu uyai mimi musaudzekana kuti vanhu ingouyai kuno muchataura ndokufamba so ndokutorai pakati ndokumirira muchindudza kuti maapapi ndokutorai amai mouya tobatsirwa handitika haiwa mainyarara zvazobuda izvo munozopedzerana maakuno asi zvichida zvauchazonzwawo zvichabuda mudare amai ako vauya pamwe uchatozovanzwira tsitsi uchatozovanzwira tsitsi amai vako kuti amai ndasingazivi kuti ndo pamakafamba napo handitika ene davanga vari vamwe sezvakaitika izvozvo chandongoti nacho kuti kune vamwe veugama vakati bvisa nhungu iyi inozokukanganisa saka zvoreva kuti wakararama kumunhu akasimba mwoyo nokuti waifanira kubvisiwa wakafa asi vakati aiwa mhosva yainde pachimuti ndeyangu saka iwe uri mhosva ende unofanira kugamuchira kuti mai makaita henyu musina kubvisa nhumbu yangu
handitika alright pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.